Makondo. Makondo. Kochicha maida. Happy. Chicha maida. Happy. Chicha maida. Happy. Chicha maida. Afani chanda bata mkwazi. Chicha maida. Imbabe. Ayiwa ndina hemba. Mira ndi kuna chicha. Ayiwa beiti ndi. Afani chanda chora. Ayiwa. Bata mabela. Bata mabela. Mira. Ndisireni ndi. Amai Jilimba. What noise is there? Ava ndova ndisa zvinhu Vatora chini. Asi manga mato nenguya mabva kuchechi. Kutaura nemi. Handisiri nikwacha ndinonura iwo. Aiwa ndisirini. Muchisa zvinhu munoita zvakavava. Nenguya mabva kuchechi makuhloya pano. Akutofonera fiyo bafata vavo. Mukadzi wepi mutendera akadai so nenguva yanga abva kuchechi. Anonyadzisa stereki. Anonyadzisa mukadzi uyu. Father. Ndivo amai mapfumo. Hakuna uku. Amai Jilimba vabatwa paMachipisa apa napa. Mino hembe dzavanga vakuba vatoisa. Vakutoendeswa paMachipisa apa. Amai Jilimba. Iye besti wenyuka ye. Zvakatoma svikai uyai. Alright baba. Zvaiwana ngwara tinasi.